Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share and comment our videos and enjoy. Hello everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's Bombshell Television. Musho latest musho zirikupisa ndo tinenge chitase tichivandudza zuva nezuva tichikunzira zvinenge zvichipisa zvichiitika munyika yeZimbabwe and globally. Tichingoita tichikupai nyaya dzirikupisa dzega dzega. Nyaya ndayanayo ndeye Mapurisa akasungwa mupublic nevanhu like majority yakasunga Mapurisa amene dzanga wapara but iwo vanga vatoratidza kuti vaiswa cheni kudhara and vanga vatopanika vachireva kuti pane zvangoita zvanga wapara. Saka pakaipa mheno kuti zvakamboitika kana kuti zvinozosvika pakuti Mapurisa iwo ndo anozotosungwa pakuitika kune waitika zvinhu because kana totoziva kuti kazhinji kana Mapurisa achiiswa mupublic vari kuiswa kuti vaite vatosunge ivo vachengetedze mutemo, asi kana ivo varivo vavechikora pakaipa amene kuti koma kukaita zvinhu munyika here kana kuti amene vakutotanga vanga vatsara kana kuti saka uchiona video iyi let me know what you think in the comment section. Macomments enyu kuti akamira sei, and kana uri munyowani panapo usati wasubscribe please gara subscribe because mahara kuti subscribe tichingokudzirai my latest trending stories updates ese tingogara takakuta takakupai pano. Saka to support us please subscribe, like, share and comment. Tichitenda zvekare avo vakasubscribe kudhara support yenyu tiri kuiona. Saka tisingapedze nguva yenyu, sanganai nevidhio iro.